and we are 20,000. You guys, you're the best. Mamukase muri Zimbabwe. I hope munofara kumativi mana enyika kwamuri. Amai vangu vakandizisa mushonga ndichiri mudiki. Inina mai tiri bhandi nebro. Amai vakura asi mitoro yave kusarira ini tete nekuti inina mai takabata mushonga isingaiti. Ndakati ndichikura, ndakakura ndichigara munzvimbo yeHarare kunonzi kumufakose. Amai vangu vaifarira kurima munda yemuHarare zvekuti taikuwa panguva yekwaive kusati kwava nemastendi akazongonyuka pese pese. Amai vangu vaive nemunda mukuru kwazvo munzvimbo yakunzi Cabs kubudiriro. Tete ini ndakazoziva kuti amai vane nyoka yeblack inogara mugomo rekuCabs ikoko kuti isusu tigowana gohombe. Ndakati ndamitiswa ndikaita pain nekuti ndakarwadziwa. Amai vangu vakabva vatora mukana wekurwadziwa kwangu kuti ndibate mushonga. Pekutanga amai vakatanga kundiudza nhoroondo yeupenyu hwavo nababa vangu vavakauraya nekuda kwechipfambi, vakavarumbisa nenyoka yavo kuti amai vazorore pakuchema. Amai ndivo vakandiudza kuti unoona ini neshamwari dzangu dzisina varume idzi takapinda nezvakawanda mamarriage asi takazofara mushure mekunge takuziva midzi uyezve hapana noti pwe patiri. Amai vangu nemafriends avo matatu aya vese vaive neminda ikoko kunzi kuCabs. Rimwe zuva kwakati kwanaya amai neshamwari yavo vakatora mapadza kuti tiende kumunda. Iniwo semwana ndokubva ndaenda namama. Takafamba netsoka ndokukurosa njanji. Tete takati changopfuura njanji pakabuda imwe nyoka ikarara murodhi yakakurosa yaive hombe yerudzi rweshato. Ndakaona mai vangu neshamwari yavo vachipfugama vakatanga kuuchira vachikwazisa. Ini ndakanga ndakangomira. Amai vakazondidhonzera pasi kuti ndipfugame ndikatanga kuuchira. At this time ndakanga ndichiri mudiki. Panguva iyi handina kuikwazisa nekuti ndaitotya zvinhu zvandanga ndaona. Shato yakadziura murodhi tikadarika ndokuenda kumunda. Ndipo pandakaziva kuti ndosaka ushamwari hwamai vangu neshamwari dzavo hwakasimba. Tete ndakanzi ndisaudze kana ani hake kumba nekuti ndinozorumwa nenyoka. Ndiko kwakava kurarama tete pose kana yave nguva yekurima. Ini ndega mwana aenda kumunda namai nemafriends avo kumunda. Tosangana neshoto toimhoresa yoenda kwainogara kwandaisaziva uye taikuwa zvekuti nyangwe vari kumamisha vaisakoverana nesu. Ndakasvika time yekuti ndaive ndane ushungu hwakanyanya ndikatanga kudanana nevarume vanhu. Asi pane wandakazodana naye aida mukadzi wake usingaite. Zvakasvika pakunzi namai vangu kana wakawana mukana wekuenda kumba kwemurume uyu unobata pendi remukadzi wake tigorigadzira. Ndakazowana mukana ndikaenda kusleepover kumba kwemurume uyu. Mukadzi wake aenda kunhamo yatete vake ndokuba pendi kwandakaita. Ndariba ndakaripa amai neshamwari yavo. Handizivi ko vakaenda naro tete asi rakadzoka rakaiswa mubhodhoro. Pendi rakabayiwa netsono asi papendi paive nemadrop eropa. Vakanditi tichaenda gomo raikudhuze nekumunda wedu kuCabs ikoko. Tikaenda gomo ndokusvika tikakwira mugomo tikapinda mubako. Chandakaona musi chakaoma. Paive nezvinhu zvakawanda, mazita evanhu vemuraini mataigara, picture yababa vangu nerimwe picture rasisi vangu vakavengwa namai vakaroorwa. Asi zvinhu zvaive zvakakomberedzwa nenyoka. Tasvika takaita kupfugama ndokuuchira ndokuisira gaba riya pamberi pemuromo wenyoka. Hazvina kutora nguva tete. Murume wandaidana naye akasiya mukadzi wake achiti ari kubuda ropa. Murume akatama kumba kwake ndokubva tatsvaka pedu pekugara ndikatanga kugara naye. Ini namai takamudya mari. Kuuya kwataenda kumunda negomo rine mhiko dzekutambudza vanhu kwakabva kwanza hava mastendi. Zvakatanga kutomera. Chakatanga kuitwa ndezvekuti nyoka yakawanikwa ikaurayiwa, nyoka yamai vangu, nekuti kwainge kwakugreat kuti aite mastendi evanhu. Tete pakaita mariro chembere idzi dzichiti kufa kwaita nyoka idzi zvatiparira. Vakamboenda kunotuka vagari vemuno vachiti mauraya shato, mvura hainayi, asi kwaive kunyeba vaiziva kuti chavaive vakabata chafumuka. Uye vanhu vataive tasungirira mugomo zvinhu zvavo zvakanga zvafumuka. Tete amai vangu vakatanga kurora nechembere shamwari dzavo asi vanorara zvekuti vanotomboita sevavakufa. Iniwo tete kubva zvauraya nyoka iyi ndakatanga kubuda ropa sezvaita mukadzi wechikomba changu. Ndaane 4 years ndichibuda ropa. Ndinorwadziwa tete zvekuti kana rada haro kubuda pedi haribatsiri vemasutu pamwe nevenguo chena kufuma maprofita. Pamwe ndinonzi uyai nebhodhoro rine pendi ramakaisa mhiko asi kwekuchiwana tete panzvimbo yakugara vanhu. Ndatambura tete. Dzimwe nguva unofunga kuti dai ndafa asi kufa kwacho hazviswi. Amai vangu vanongoshedzerawo varere pamachira nekurwadzwa. Vaita mudiki kuita kunge mwana wegrade 4. Sisi vangu vaya vainge vakagadzirwa namai kubva zvafa nyoka yamai vave nemwana wavo uye vagara zvakanaka mumba tete. Nhamo yakwatiri ini namai takarumwa nechekuchera uye nyaya yacho haitauri.
masawira amai ndizvozvo vari kungorwaravo. Hei, upenyu hwakaoma. Munoziva here kuti vanhu vanototi nyaya dzenyu idzengano zvinoshamisa. Sisi vari kuti ivo namama vakanga vachibata mushonga, vakanga vachiitawo zvekuenda kun'anga, vakanga vane nyoka yavo. Vana mai zvinhu zvacho zvatozopinza vana mazviri zvakaoma. Saka nyange ndatopererwa. Saka vari kuti iye zvino dambudziko ripo nderekuti zvinhu zvose zvavaiva vakasunga vanhu vaiva kuti vanhu vatambure zvaakuchiitika kwavari manje. Ivo ndio vakubleedha sekubleedha kwavanga vaitisa mukadzi uya back to sender. Amenoti inonzi back to sender kana kuti zvizvo zvichiitika kwaiwo kama kama haidi GPS inongokarika yangoti wotoshaya kuti kama yauya so it will locate you yanzi you report you so zvaunenge wadzvara zviya zvinozotanga kuuya mai mwana wako chikuwa yanguva yavo yekukuwa zvinhu zvavakaita. Kune vaya vanoti kwai vatete vanojaja. Aiwa, we don't judge. Ndiri kungotaura. I'm just summarizing. I'm just retelling you what I was reading. Kuti zvavakaita zvakuitika kwavari, zvavakaitira umwe mwana vakamisa mapenti kuti ange achibleedha zvisingaiti, ivo ndivo vakuchibleedha. It's upenyu hwakaoma. I think we're just learning here. What I can just say is we are learning. We have an initiative that we have. Pane vana 2 vari kutsvaka school fees. Vana vane materm 6 vasiri kubhadhara. Saka tiri kutsvaka madonations kuti so that we can help them go back to school per next term. A lot of you guys have been coming to the inbox muchibvunza kuti zviri kufamba sei, aiwa program ichiri kuendera mberi. Your contributions are very, very much welcome.